Ndaichikumbirawo ka nenge rini? Ndichikumbirawo ari ma 5 mairi. Eh. Waita sei? Hmm? Waita imagine. Nhai baba, nhai ndaita sei nhai baba? Adziko. mari. Kumbira hangu bamukuru, ndati bamukuru kumbirawo 5 ma 5 mairi. Nekuti hanene ndoda kuita ichitsidzo. Ah, ah, rega ti ti. Anoenda kutsidzwa ndiani? Yangu ini. Oh. Utaurwa nemapurogwa iyi. Ah, oh. Tozivana kubvira kare na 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 baba. Asi mune Ah, itai. Waita mbuya Kumbirana vanhu. kuzivana here nhai? asi Ah, gogo varwara here? waruziva kuti ari kuno. Saka ana ainge kutsidzwa ndiye. Tine tine dzatakagumira munzira. Yes. Itai. Eh, iwe chipi chita unoita unotenga. Asi bamukuru ka, musapote muchimujaidza zvangu. Aiwa rega rega nayo. Aiwa, pamwe anenge ane mari zuva emergency. Zvanenge achitaura Nhau yekujaidzana Saka here. pamwe- Aiwa Ityasei pamazvizvibiti Mukanganwe. Ah, vanozivana. Ine ndogadzira baba vari kuchechi vakanganwe here? Ah. Kukanganwa chii? Itai, eh, izvi zvipi zviya izvi komana. Itai. Maita basa mugare kure. Tenda unochenda mabika. Sikana yebhatyi. Acha. Itei pano. Itai mundiwachirawo kamaworksuit angu ayo. Zvaoma. Kwazowadya ri maworksuit angu nhai mai. Eh, Inoda kuti ndichifambe time hayi time and Oh, manyura. ah pakati. Achimbomira zvena. Ngandinde. Ayo. Inenge ndingwanisha mu. Simuza mira ndikuburise. Oh, ah, usazvitsire musana ugara gara Ah, zvako. kana ah. Haiwa usazvinetse. Zvingazobuda here? Haiwa shumba gara. Ah, dai saziya. Eh, ah. Ah, mo akomana. Ah, itai. itei. Machioneiwo zvaakutiitira. Asi une mashoko ndamuhwa. Mamunzwa? Hanzi kutsidzwa ana haana here zvaakaita no. Mukoma wangu une zvaakaita nemwana. Eh. Kungoti savakuru izvi. Tingati chiko. Usikakana kuti chengeterawo muteuro wako uya. Itai. Nhai mukoma Reza. Itai. Hmm? Uya kuno. Uya kuno. Uya pai. Uri kanwa ndenda kuunza pana. Ndima kandonzi. Saka zvangu kuita drama rangu kushuta nderipi drama iri? Ndazoshuta drama here baba? Wai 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 undikumbira mari ndomo zvazvinoitwa here? Kuti hana hana chida kuisi chi uda kuda uyezama kuita sei? Oh, pano ye $10. Tausa taurisa. Alright, alright. Chii chikuitika naye? Ndakukumbirawo mari. Aiwa iwe. Nhai, Iwe wadi kumbira unokumbira pavanhu. sorry nhudu Wadii wandato. ukachida mari wadii wazouya paside. Ndotoyo mari yakadai dai ndo. Kuziya zvangu wakundiita ndezvipi izvi? Sorry mfungi. Ewa. Nhai, nhai mukoma Reza. Ndachikumbira kubvunza. Relationship yenyu yakamira sei imi pakati Iwe, penyu na iwe, iwe, hauna relationship zvaunondibvunza zvaunoziva. Hauna relationship yaunoziva iwe. Ndinobvunza relationship ipi? Iwe ndakakuudza panapa kuti ndakuona ndakunzira dzi ndakuona uchidunzwa pasocial media. Ndakuti chinda unoshanda apo uwanewo pekuti udai uchengete gogo kumusha. Manje woda kupindira marelationship edu woda kutoziva chii chikuitika pauri naye. Ah, sorry. Munhu wese ari kukomberera nezvako, eh, kadiki akari kukomberera nezvako, amai ari kukomberera nezvako. Chine changosara apa kungoudza udza kuti inini munhu wandakatokumbira mundipe munhu wamakani. Ii, Aiwa, ii, aiwa. Aiwa, ah, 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 ai- aiwa mukoma Reza. Ndinoita sei? Ndoita sei? Mukoma Reza, Ndoita aiwa sei? musadaro. Because chii chaunenge uchindiitira? Sorry. Wandidara fa 5 2 kutora mari pandiri. Chii chikuitika? Sorry, aiwa mari handingakudzosese zvemama utongondipa Eh, Mari asi sorry. ndakupa but usazviita futi. Alright, ah, sorry. Usazvidzokorodza futi. Alright. Kumhanya kubasa. Alright. Nekuti ndikadzokodza panozoputika nhingirini bhomba handiti? Handisi kuda Kuti ava vakazoziva kuti mune mune madhiri nemukadzi wavo. Madhiri api wauri kuziva iwewe iwewe iwe I think iwe unofanira kutokudzorera kumusha. Ndinoda kufa kudzorera kumusha because madhiri auri kuziva rapiwe. Iwe ndakakuudza uye kuno kuita zvekubika utsvaira mumba wada kupinda mabedroom edu wada kuziva kuti chii chiri kuitika newe nei. Sorry, ndakaremerwa. Aiwa aiwa uri Sorry. kuita sei? Ah, mukoma, sorry, mukoma Reza. Izvo mangakufungidzira ipapo kuti Aiwa kana. pane zviri kuitika. Ai chirega ndinotaura navo. Kutaura nawo kutaura nawo kuti chiko. Iwe itai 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 itai. Mukoma. Mauri kuita hazvina zera newe. Iwe ita zvawakavinga pana. Zvebasa rangu. Alright. Tsvaira wobika zviri kuitika zvese pamuti hazvinei newe. Alright. Ehe hazvinei newe. Usapinda nyaya dzausingazivi. Alright, sorry. Inda kuenda. Alright. Mofamba mushe henyu. Eh, ndakuita. Alright. Haa, uku ndokunonzi kuomeserwa. Kunzi uchengete chinhu chinokuremera pamwoyo pako pachese shuwa ndorohwa here nestroke ndakachengeta nyaya dzakadai. Haa, rega Makosi Banda akati pane nyaya yako. Gabriel baba. Zvakanaka mambo. Haiwa zvakanaka baba. Tinotenda Jehovha panguva dzenanatu baba. Sangana renyu samasima. Haiwa Gabriel mwana wa Ezekiel. Haiwa makanaka makanaka tinotenda. Hai Gabriel baba. Hambai baba tatenda Jehovha Mwari. Atenda ngirozi yenyu nyamatsatse tinoidana Jehovha. Azambara renyu Mwari tinokutendai makanaka Jehovha. Tai kubata kwenyu kunodiwa pasowe renyu Jehovha Mwari. Tatenda isu tinotenda Mwari. Haleluya, haleluya. Oi! Makanaka Jehovha, haleluya. Tokutendai Mwari, tokutendai Mwari. Haleluya. Eh, madzimai eh, kana kumbota. Okay. Ngori munamati. Eh. Ko unopinda. Ayo ndangoti ndikubatanawo nemi. Sorry. Itaika. Mende moyeka titaure naye. Ayo imbomira kanimbopedza zvekunamata nababa Aiwa naSister. handisi kumira. Maona ani green uye munzwe. Nomona yatsona kuti imhepo che. Ko munenge muri Baba munonamata. Ndafarira munamato wenyu baba. Ndafarira munamato. Tinongovhiringidzwa nenamata nditononoita ya. Iwe iwe. Sana watu uchadai. Warwadza kanisowe baba. Chinoita. Makangano here. Zvobva watondidedzera ndirimo munamato naiwe. Tine madhiri edu ka tatangidza aya. Tamboita madhiri. Mukangano here? Kana ndisikutomboziva toita madhiri. Zvandanzwa zvezvo. Konzwe. Zvekubvunza kwangu kuchiita bamukuru gemenzi. Oh, mananga panyaya. Ipapo. Aiwa ndikubvunza. Bamukuru handika vanga vachiti vanoda gemenzi. Ndikati ndichabvunza kababa kwavakasonesa ndipe nhamba dzatela ndipe bamukuru. Eh. Andika ndozvawanzwa. Eh. Saka zvine basa rei neite. Andika mumba mangu ndoita zvandoda ndotaura zvandoda nevaenzi vangu. Aiwa nawe haisi pakutaura but Eh. inawe pane pamwe pekuti mune muchitadzira munhu. Ko ndatadzirani. Ndatadzirani kutaura nabamukuru vangu. Tadzira kababa wemusha ingo ndakubvunza ndikati chiramu here kana kuti mukaramba kuti mukati hachisi chiramu. Iwe ndingatambe iwewe ke umainde zvebhizinesi rako itai. Wanzwa? Indenda unoti hachisi chiramu manje ndichi chinenge chiramu. Chipi Asi dai manje mamangobvuma changaona? mangotaura kuti muchachiri chiramu. Ndenge ndakuremerwa nezvimwe zvinhu. Saka iwe Ndozoti madhiri auda ngatiitei ari uchiite madhiri. ndei? Madhiri ada uchiite. Iyi mari yabamukuru kai watenga mahewu. Ndozvandiri kuti musasarika pamadhiri ka ngatiitei madhiri. Ei, teichitaura nyaya kwandikuri kuona kuti ndasiya baba vakandimirirawo. Eh, Eh. alright. Semadhiri aya ndaita nabamukuru wenyu ani matozoona ndatozongo ndazonge ndakuda kutaura bva watoitawo dhiri neni. But atongowirirana. Asi itei. Saka ndozvauda kuti ndiite inini. Mm. Inini manje handitombodi izvozvo, handitombodi zvekujairira. Wanzwa? Inini handitombodi madhiri iwayayo. Ukuzvinzwa? Handitombodi kana zvekujairirwa kahwani. Inini nditori nyoka chaiyo chaiyo. Wanzwa? Handitombodi kana kuitirwa zvinhu zvakaita sina nebasa rese zvawaitirwa nabamukuru. Bamukuru ndovanokuitira izvozvo. Ndovanoziva kwavakakutora kwete inini. Aiwa ndachingotiwo tingoitawo Ah, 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 madhiri ah, sekuti ndiye yakuremerwa. Itoziva vanhu vekutamba navo wanzwa? Ini nditori nyoka chaiyo chaiyo inogona kutokusvipira mumaziso ukaita bofu iwe. Wanzwa? Hatitomboiti madhiri ayo pano pamba pangu. Ndotaura zvandoda nemunhu apinda mumba mangu ndoita zvandoda nemunhu apinda mumba mangu. Kwete iwe kuti upote uchiteerera nyaya dzako nevaenzi vangu. Wazvinzwa? Hazvitomboiti izvozvo. Handina mugano. Aiwa, ziso rako harina mugano. Iwewe rako ngaritadzidza kuita mugano ipapapo. Inini madhiri iwayo handitomboiti newe. Ha, nei, Wakaita sei usinganyare iwewe? Utadze kuita zvebasa rako uku uchizoteerera nyaya Hapana dzeitaurwa. kuchikina dhoka pandazonzwa muchitaura Ungochikina dhona ndisina kukuti enda unoita zvekubika. Inini ndo mafanirwa Ndizvozvo. ndingatombodi zvachose itai. Madam, Izvo neiwo ndoita rako sei ndikutakura zvinhu zvakawanda pamba panapa. Zvii zvimwe Ndoita zvakutakura? sei madam? Zvii zvimwe zvakutakura? Ndanzwa mashoko makukutu ndichiklina Zvauri kutakura iwewe ndouri kuzvitakudza ndouchaziva kunozviturira wazvinzwa? Handitombodi kuitirwa izvozvo. Inini panapa handitombodi kana zvekutombojairirwa kana kahwani. Haunyarike wakaita sei iwewe? Handitombozvidi. Uchisunga chidhuku chako zvakanaka ichi. Ah. Aiwa, kamedem.